I want to celebrate with somebody who knows what the Lord has done for them. Sebalame with CCAP Holy Youth Choir. Hallelujah. Sight Gwana Jeso. Sight Gwana Jeso. Sinoda kupembererwa wo. Sinoda kupembererwa wo. Sinoda kuteta. Tinoramba tiri pamusoro. Pamusoro paimwe misoro. Tichidzikisa gejo. Remunama to isu tichidzikisa gejo. Remunama wana weZimbabwe munoramba muri pamusoro. Pamusoro peimwe misoro. Muchidzikisa gejo. Remunama to imi muchidzikisa gejo. Remunama wana mai tinoramba tiri pamusoro. Pamusoro peimwe misoro. Tichidzikisa gejo. Remunama to isu tichidzikisa gejo. Remunama wana wedu wanoramba wari pamusoro apo. Pamusoro peimwe misoro. Wachidzikisa gejo. Remunama to iwo wachidzikisa gejo. Remunama tese ngatirambe tiri pamusoro apo. Pamusoro peimwe misoro. Tichidzikisa gejo. Remunama to tichidzikisa gejo. Remunama to Kunaka, ndaona kunaka maiyo ndaona kunaka. Happy 75th birthday. Ndada kuti ndivhure musangano mai kuti ndikutendei shumba nekukuwishai happy birthday. Basa renyu ramunoramba muchingotiratidza mabasa enyu pasi pano mwanasikana mai, tinotenda nerudo rwenyu, tinotenda nechipo chehupenyu, tinotenda nekuti muri pano shumba muchitinamatira muchitsigira murimi hupenyu hwedu kusvika patiri pano nhasi. Dai isiri minamati yenyu mai tingadei tisiri pano. Jesu vangadei vasiri kutirangarirawo isusu, asi kuti takakomborerwa kunge tiine amai vanonamata vakatidzidzisa kunamata. Shumba pa happy 75th birthday yenyu ndoda kuti munakidzwe muchinzwa kupupura kuri kuita vanhu neupenyu hwenyu nekudada kunoita vanhu nerudo rwenyu mai. Saka ndinokutendai neupenyu hwenyu nezvamakatiitira nezvamuramba muchingotiitira. Happy birthday. Chiregai ndirege kutora nguva yakareba nekuti vakawanda vari mumasure mangu vari kuda kuti happy birthday. Taona kunaka. Ndini dangwe renyu Stembile. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Ida. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you now, Ida? How old are you now? We wish you many more. We wish you many more. We wish you
many more, Ida. We wish you many more. Hi, Grandma. Happy 75th birthday. Thank you for being a prayer warrior, and thank you for blessing us and for everything you've ever done for us. May you continue to be blessed, and wish you many more. Love you. Hey, Grandma Mahlatini, 75 years. My Christmas are given. But looking like a little chicken. It's okay. Anyway, Grandma, happy birthday. Many more returns. God bless you, and He will continue to bless you. Okay. Happy birthday, Grandma. Thank you for being my mother. Thank you for praying for me. And this is all you. I'm the woman that I am today because of you. You've given us the strength, the wisdom, and the power to be a wonderful woman. May you get blessed with a lot more years. Love you. Mwah. Hi, Mom. Happy 75th birthday to you. We love you. Happy birthday to Naomi Sky's great-grandmother. May God grant you many, many more healthy, blessed years. Thank you for everything. Mwah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Gogo. Happy birthday to you. Happy birthday, Gogo Mahlatini. I'm just coming out of church service right now, and nangoti regai nditi makorokoto ekukura shumba 75 years yekuchengetwa. Mwari ngaramba achikuchengetai, rambai muchiwedzerwa makore. Tinofara nemi uye tinonzwa kudzirwa kana tiinemi. Rambai muchiita zvakanaka, murambe makasimbira pana Mwari. Mwari anoramba achikusesedzai. Izovai nezuva rakanaka, mukomborerwe. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Mwari ngaaite kuti muone vazukuru vevazukuru venyu. Thank you very much and have a good day. Bye. To all the family members who are joining from all over the world to celebrate the birthday of Mbuya Mahlatini's 75 years of living. Thank you for joining this wonderful event. Mama, Gogo, Mbuya Mahlatini, thank you for your life well lived. If we were to track the 75 years you have lived, we would find them dotted with such things as achievements, commitment, adventures, fulfillment, and happiness. We also know that in these years you experienced tough times and sadness. But thank God, Mama, you always find inner strength to rise above every obstacle put in your way by the enemy. Mama, we hold you in our hearts as your children, not only for the things you have done for your biological children, but for the things you have done for others and for your Zimbabwean community. We hold you dear in our hearts because you have done those things in such grace and in such way that we have never seen before. You have been always yourself, being gutsy, being honest, being kind, working hard, never giving up. Your wisdom, Mama, and your experience
Your insight, your authenticity are so inspiring to many of us. Today we offer you our gratitude and our loving best wishes. Personally, as your adoptive son, I feel very privileged to have an adoptive mother and friend like you. You have been an amazing role model, supporter, advisor, confident, and a shoulder to cry on. I can only hope that the rest of my life on earth is as full of love, joy, happiness, and travel as yours. When I think of you, I see you as that woman mentioned in the book of Proverbs, chapter 31. A woman of noble character who is worth far more than rubies. A woman who lacks nothing of value because she works hard with her own hands. This is the kind of woman we are celebrating in you, Mother. We are paying tribute to the wonderful, generous, loving person you are. May the good Lord lift you up where others have fallen. May you be increased where others have been decreased. May you succeed where others have failed. Happy birthday, Mama. Praise the Lord. Greetings, Gogo Maflatini. We hope you are well and that you are having a special day. Happy birthday to you. May God bless you. We wish you many, many more. Mwari ngakuchengetei nekukudzivirira nezvese zvamunosangana nazvo mukati meupenyu huno hwemunyika yevatorwa. Chomborero chaMwari Baba Anosimba Rose, chaBaba Mukorore neMuyanera, ngachive nemi nekugara nemi nekusingaperi. Amen. Happy birthday. Shambari family in Canada loves you. Please do Sanete. Happy birthday, Gogo Maflatini. Wish you many more. Thank you for blessing us, Gogo Edu. Kristu Sanete na Martha. Happy birthday, Gogo. Tunapara shukuru nekukutenga Mwari noupenyu hwenyu Gogo Maflatini. It's an honor and a privilege on this day to wish you a happy 75th birthday. Nekutenga Mwari makore akawanda noupenyu nezvese zvaari kukuitira iye a blessing not only to me but to so many people. And we thank God, we love you, we appreciate you, and we pray that you enjoy your day. May you continue to see the goodness of the Lord in the land of the living. Aramba chikuchengetedzai, aramba chikuchuchudzai, aramba akakuprotectai semapatirwo ake, uye zvaramba achizvitaridza kwamuri ngoni nenyasha dzaMwari dzekuteere mazuva ose upenyu hwenyu Jehovha wemufudzi wenyu. I tell you it's really an honor for me to wish you a happy birthday on behalf of me and the whole women of Tumina. We wish you a wonderful and happy birthday. God bless you.
Happy birthday, ma. Hello, Gogo Masatini. This is Pastor Bettina Jeranyama. Want to wish you a happy birthday. You are turning 75 today. We are so happy for you. And I want to wish you many happy, healthy years to come. May God richly bless you with health, with long life. We are so blessed as the Zimbabwean community in Boston to have someone like you. You bring integrity, you support everyone. You are such a prayerful woman of God. We honor you this day and we thank you for being what you are in this community. Blessings in Jesus' name. Tino mutenda, oh Mwari wakanaka, hallelujah, oh Mwari wakanaka, hallelujah, oh Mwari wakanaka, Mwari wakanaka kwati. Isungati mutende, oh Mwari wakanaka, hallelujah, oh Mwari wakanaka, hallelujah, oh Mwari wakanaka, Mwari wakanaka kwandiri. Gogo Mahlatini, happy birthday. Tinotenda Mwari, we are celebrating you today. Mwari vakuitirei zvakanaka. Mwari vakupei zvese zvamunoshuvira pamoyo penyu. Mwari vakupei utano wakanaka. We celebrating you today. Love you, Gogo Mahlatini. Happy birthday. May God bless you and give you many more years. Happy birthday, Mama Mahlatini. May God continue to bless you and keep you, and may you continue to shine His light. And Faraday zvokana chitambira chirikuratidza zvavakakuitirai. Rambai muchishina like a shining star for His glory. Happy birthday. Happy birthday to you. To you. Happy birthday, dear Gogo Mahlatini. Happy birthday to you. May God bless you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Gogo. Happy birthday to you. Wow, happy 75th birthday, my Gogo. We are Aida Sanganza Mahlatini. We are happy to have you. You are a blessing to us. I declare more years to you, filled with a good life and prosperity. Continue being a blessing to us. We love you, Gogo. Happy birthday. Makorokoto, Mbuya Chiramba Kusakara, Mbuya Shumba. Makorokoto, ndine muzukuru wenyu, mufundisi Dr. Noah Nyamaropa. Makorokoto Mbuya, kana muri pa picture newana wenyu munenge ngoti muri first born ne mvura inokudai Mbuya. Mwari ngakuropafadzei. Muri Mbuya watinofarira, Mbuya anoda vanhu, Mbuya anowaka misha, Mbuya anoda Mwari. Mwari ngakukomborerei. Happy 75th birthday. Ndiri muzukuru Noah Nyamaropa. Bye bye. Happy birthday, my spiritual mother, Mkwasha, Gogo, Jesse,
toda kungotenda Mwari nezuva irori rekucelebrata birthday yenyu. Tinotenda Mwari kuti masvitsa makore 75. Nekungotenda Mwari nekuchengetedzwa neutano. Tinongonamata kuti Mwari varambe vachikupai zvamunoshuwira mukati momwoyo wenyu nemhuri yenyu. Tichingonamata mamwe makore kuti awedzerwe mazhinji, tichingofara nemi nemhuri kuti Mwari maita henyu nekuwedzera mamwe mabonus years. We celebrate with you, Gogo. We love you. Thank you. Happy birthday. Happy birthday to you, Gogo. We love you. Wish you many more. Makorokoto akoma, makorokoto shumba kusvitsa 75 years. Toda kutenda Mwari nokuti ndiye azvigonesa. Tinozvitenda kuti Mwari ari kukupai upenyu hwakanaka. Mwari ari kukutungamirirai. Muri kuona kukura kwemhuri, vazukuru, aiwa tozodei. Kutenda chete kuti zuva renyu ranhasi rikomborerwe. Mwari awedzere mamwe makore akawanda. Tinozvitenda Shumba kuti Mwari wedu ari kutigonera. Imi mwakoma, aiwa ndiri kuzwa kufara manyukunyuku chaiwo. I wish you more, many years and good health. Muitwe nyasha, mugare munyasha. Aiwa ndatenda zvangu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, my Mahlatini. Happy birthday to you. May the Lord God bless you, and I wish you many more. May the Lord God bless you, my Mahlatini. May the Lord God bless you. Happy birthday. Oh, you're looking stunning. Tinotenda Mwari nekuwedzera makore. Enjoy your day. Hey to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Gogo. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you now, Gogo? How old are you now? We wish you many more. We wish you many more. We wish you many more, Gogo. We wish you many more. Happy birthday, Mama. Tapara kuti masvitsa 75 years. Mama, tinokudai. We love you. Oh, tokudai, Mama. Muva nemakore akawanda. Happy birthday, Gogo. Well, we wish you many more years. Happy birthday, Mama. Tinokudai zvikuru, Mama. Dai mwararamba achikuwedzerai makore akawanda ekurarama. Masvika 75 years muri mupenyu. Tinoti Mwari ngavaramba vachikuropafadzai pane zvese zvamunobata nemaoko enyu. Uyu muzukuru akauya mai manje uyu mwana waKelvin. Matorerwa murume mwana waKelvin wechi2. Happy birthday, Gogo. Ndafara chaizvo, Gogo. Kunzwa kuti masvika 75 years. Tati neniwo ndeshure kuti ndisova makore iwayo, Gogo. Ndinamatirewo chaizvo, Gogo, ndisova makore iwayo. Happy birthday. Hello, Gogo Mahlatini. Ndini Pamela Burton kuno.
Nemkwasha wenyu, we want to wish you a very, very, very happy 75th birthday. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakuchengetei. We love you very much. Muri mai vemunhu wese, achirera nherera. You are such a blessing to us. Mwari varamba vachikuchengetai. Murarame makore akawanda anofura 100 nekudarikidza. You don't even look 75. You look 16. God bless you, Gogo. Love you. Hey, Gogo. I hope maswera zvakanaka muri mumunda pabirthday yenyu. Aminoti vanhu vanoitire kudaro kushandisa 75-year-old mumunda pabirthday vasikapuwa day off. Vauda kutaurwa nawo vanhu ivava. But anyway, mablessings aripo kudhara. Tinokumbira kuti mamwe auye aramba achingouya. Happy 75 years of birthdays. Akati one day I my birthday, but tiri kuuya ikoko. Tiri kusvikawo ikoko. Makati hanzi ndani akadaro amai venyu akati kwamburi handidzoke, but kwandiri muchasvikawo. Happy 75th birthday, Grandma. Have a good one. Thank you. Samari yangu, happy birthday. Inyasha dzamwari Samari. Mwari ngaanamatwe. Happy birthday. Favor yatakapiwa ndiMwari. Ndinotenda hangu. Uwe nebirthday rakanaka. Mazvita. Bye. Happy birthday, Gogo Mahlatini. It's Rose and our sister Ethel. We wish you the best and we wish you many more years. God bless you and stay strong. Murora, wishing you a happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, my dear. Happy birthday to you. Wishing you many, many, many more. Murambe mchikomborwa mestembi. Jehovah warukukuitira nyasha. Amen. Mahlatini, it's my Gumbo here in Atlanta. Happy 75th birthday to you. Wish you many more. May the good Lord continue to bless you. Thank you for always being there for us and our families. Makorokoto, makorokoto. Koma, happy birthday. Makorokoto, makorokoto. Huh? Eh. Kumunda. Tiri kumunda ko matata uya kuzotema mowa. Upenyu wenyu uri seiko totongona masika ndakusuwai. Ha? Makorokoto kuwanda kwemakore. Ha? Kuwanda kwemakore murandakadzi. Mwari vakuchengetedze funge. We love you, we love you, we miss you so much. Murambe muchidzikisa gejo. Amen. Muchidzikisa gejo. Remuna mato. Tinoramba tiri pamusoro. Pamusoro pemimwe misoro. Tichidzikisa gejo. Remina mato. Tichidzikisa gejo. Remina mato. Mwari vakuchengetedze yakoma. Vakuitirei zvikuru-kuru. Vasikana vari kukuchengetai kwazvo. Tinotenda, tinokusuwai, tiri kumunda. Munda tatauya kuzotema mowa. Aya takarima hedu magwere haana kunyasoita but aiwa tauya zvedu kumunda tiri kutonhorerwa tiri iyo ino. Togozoonana. Amen. Bye bye. Maroma akaimba tichiona nemwari wachida. Tiona nemwari wachida. Tionane. Tionane mwari wachida. Tionane. Tionane mwari wachida. Hey, kuiva kacho kwatakuita tichikanganwa. Okay, regai ndikuimbirei kamwe karwiyo mukoma. Ishe wangu ndoshoka dzakadiniku muzondishanyira
ndoshongadza kadi muzondishanyira ndoshongadza kadi muzondishanyira Mwari wedu ndoshongadza kadi niko muzondishanyira ndoshongadza kadini muzondishanyira ndoshongadza kadi muzondishanyira. Bye bye. Gogo Mahlatini ndimaita ndemiri kuno kuMaryland. Makadi henyu makorokoto gogo 75 years. Mwari vatitira zvakanaka. Enjoy your day, you deserve it. We appreciate you, we love you by force. We are always giving good advice. Continue to be blessed with many more good ones. Mwari vatitire zvakanaka, varamba vachikuchengetai. See you, Gogo. Happy 75th birthday, Gogo Mahlatini. May you be blessed with many more years. You look only 65 anyway. We love you, Maringaku. Happy birthday. Happy birthday, Mama. This is Tendi. I just wanted to wish you a very happy birthday. So grateful for your life. Thank you very much for being such a mom to me. I love you so much and I wish you many happy years to come. Ndinoshuvira kuti murambe muchikomborerwa good health, mai, and I just wish you a long life. Thank you for being so sweet and for being loving. I appreciate you so much and I love you very much, Mama. God bless you. Bye-bye. Happy birthday. Bye. Hello, Gogo Mahlatini. This is my Susan Muzarewa. I'm just calling to say happy birthday. Happy 75 years of existence on this earth. 75 years of God's blessings and graces on each and every day of your life. You are a role model to me. You are an inspiration to me. You are an exceptionally wonderful person. When I look at you, I see someone who has graciously accepted whatever God has thrown her way with such grace, holding on to the faith and to the promises that God will be your guide, your shelter, your provider, and you have lived that life. I am truly blessed, like I said, to have known you, and I'm wishing you and your family many more happier and more blessed years. Happy birthday, stay blessed, stay strong. Happy birthday, Gogo Mahlatini. Bye. Imatipa mumwe mukanazve wekutiti munamate mumwe mukanazve wekutiti murumbidze makorokoto shamwari yangu wapiwa umwe mukana Mwari vakanaka makore ngaawedzerwe. Happy birthday Gogo Mahlatini. Happy. I love you. Mwari vakuropafadze mwana wamai vangu dzikama taonanazve. Makorokoto Gogo Mahlatini ndigogo Chiradza kuDallas. Maitirwa zvakanaka kusvika 75 years inyasha. Tinongoti vari varamba vachiwedzera mamwe mazuva pamusoro pemamwe mazuva. Muitirwe zvakanaka zvidhafudhafu pamusoro poupenyu hwenyu. Mwari vari kungokurangarirai. Rambai muchingoenderera mberi. Mai Mahlatini, happy birthday. Ndanzwa kuti matena 21 years. We are so proud of you. Mai Mahlatini, you are my mentor. Ndakadzidza zvakawanda from you. Ende imimo mukadzidzisa nevana venyu. Chikuru chandoda nyanyodada nemi, chandinofara. Makaticha vana venyu kupa. Imi muri munhu wokuti anopa. I have got a legacy to leave.
ende mai Mahlatini Mwari akuitirei zvakanaka because muupenyu hwenyu you have done a lot of things for people, you have done a lot of things for us, and your legacy will go a long way. You are a virtuous woman. You are a woman of integrity. You are a woman of a noble character. You are just everything, and I'm proud of you. And ndikudada nemwe nokuti Mwari akuramba achikuchengetai. And Mwari acharamba achikuchengetai, especially nekuexercise kwamunoita kuya. Aiwa, munogona muri menekta maexercise rayaya. Vashoma vanosvika age vachigona. I hope muchiri kungogona makatishanyira paya patakauya kuMassachusetts. Dei Mwari akuitirai zvakanaka. Dei akukomborerai pautano hwenyu nekuramba achikupai mablessings. But after all has been said, I'm so much proud of your family. I'm so proud nevana venyu vamakaticha, especially kupa nekuve humble nekurespecta vanhu, especially kurespecta inini. I'm proud of your kids because they respect me. Saka izvozvo ndozvinhu zvaimwe legacy yamakasiya. Saka hatikudada tofara nebirthday renyu. Aiwa, amapresents ari kutevera nekeke, it's on its way. Don't worry, I will send you your presents. Okay, wish you all the best and God continue to bless you. Bye. This is the day that the Lord has made, and we shall rejoice and be glad in it. As we sing, happy birthday to Mom, happy birthday to Mom. Mami Mahlatini, Gogo Mahlatini, golden girl, woman of virtue, woman of love, woman with a contagious smile. Mama tinokufarira zvara nhasi tichiti you've reached platinum. Masvika pa platinum. 75 is represented by platinum. Saka, this platinum cup, we have to celebrate it with so much joy, and that's why I'm here with all this excitement. What makes it more exciting is the fact Zimbabwe, and you've always been a mom, and you continue to be a mom. It takes a village to raise kids, and I know Kuti but I'm so excited to stay there and say, Kuti, I've always treasured the time that you came to my house. You've been here, Mukauya, and spend some quality time with me. You took it upon yourself to do that. Let me go and shower her with love and comfort. You did that. I really needed you to come and hug me and pour words of comfort and that prayer. Just what a mom would do. And in order to tell you, Mama, the love that you have. I'm very excited by Zvaranasi. 75, we say the older you get, the wiser you are. And you are wise, and you keep getting wiser and wiser and wiser. Today brings more wisdom. It brings more treasure. I'm talking about treasure because I'm sure my sisters will attest to that. We see glory in them, we see success, we see beauty, we see a lot of love, a lot of love in the Lord. That's why I'm calling you treasure. And treasure is what everybody wants, and it means when there's treasure, you run because it's a blessing to have that. You need treasure for life. Oh, we are blessed to have you. Even but just today, golden girl, continue to be who you are. Happy birthday. I wish you blessings in abundance, not only today, but in many, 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 many years that I believe God has for you. Many, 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 many blessings. Maria alakakugatsirirai tinoti
pashukire pazuva ranhasi zvichienderera mberi kumazuva anoteera. Tinokundai. And I love the way you come here and dance pamoja kunongo. We love you, I miss you, but happy birthday. Today is your special day. Celebrate. Nekuti muri queen. You are a queen, and I hope my sisters will have you sitting on the throne. Kuti tinyatso celebrate pazuva ranhasi. Tiri kufara nemi all the way from Texas. Love yangu iri kuita flourish, and ndokuramba ndichingoimba nhasi ndinongoswera ndichingoimba happy birthday, but happy birthday to mom. Ndichingofara ndakadaro. Aiwa tinokutendai zvikuru chitenda ivo mwari pachavo vakati blessa. We all don't choose our parents. Mwari ndo vanotisarudzira, but we bless God because vanogona choice. Vanogona choice, and tinofara kuve nana mai unonzwa kurudzirwa kuti whatever you come across. Ana mai varipo munenge blanket. Reva kuti kana wapinda murara you're cold, but you cover yourself with a blanket. Ndo zvamunoziya makanaka munotifukidzira mugotivhumbamira even zvese zvatekana. Dai kuri kuti tiri pakana pachurch imimi munenge muchita sei muchingoita makeup kuti zviite zvakanaka, muchitiitirawo zvakanaka. Tinokutendai mama. Para inodya makeke. Ini ndikutodya keke nhasi ndichitokucelebrate hai. It's an honor to know you. It's love to know you. And ndinotenda. Thank you, Mani. Enjoy your birthday. Love you so much, and many kisses. Mwah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Makorokoto Gogo Mashatini nemakore 75. Mwari vaita havo. Moramba muchitidzidzisawo kuti tisvike kumakore iwaya masvika. Happy birthday. Happy birthday Gogo Mashatini. Tinoramba tiri pamusoro peimwe misoro, tichidzikisa gejo reminamato, tichidzikisa gejo reminamato. Samukadzi muri pamusoro peimwe misoro, muchidzikisa gejo reminamato. Happy birthday to you. Happy birthday. Hey, Gogo Mahlatini, Mom. This is Pastor Fu, your favorite daughter. Wanted to just say happy blessed 75th birthday. Wow, we thank God for the grace and favor that's upon your life, and may the Lord continue to bless you with long, healthy life. And I just want to speak the word of God upon you and say, may the Lord God bless you and keep you. May He cause His face to shine upon you and be gracious unto you. May He turn His face towards you and give you peace. Mwari akupei rugare runokunda zvese, rugare runokunda COVID-19. Mwari akuchengetedze, akurwirei. Love you so much. I hope you enjoy your birthday, you enjoy your day. God bless you, Mom. Love you, love you, love you. Happy birthday. So I hope you're gonna have a wonderful birthday today. I hope you feel okay. I hope you're doing well, and we wish you a very happy birthday. So I hope you're doing good. And God bless you. Goodbye. Hi, Gogo. Mwari vakuitirei zvakanaka. We wish you more and more years to come. Mwari vakubatirei nekuitirai zvakanaka. You are such a blessing to us. We thank you for your love and kindness. Thank you. God bless. Happy birthday. Thank you. Bye-bye. Goodbye. Murora makorokoto wasvitsa 75 years. Ini vatete vako kuno ndiriko navana. Murora nhamo yezipo ndo yandiuyisa kuno vatete vako kana chituko. Happy birthday Gogo Mashatini. Tinotenda Mwari neupenyu hwenyu. You're a blessing to many women. Nekudzidzisa kwamunotiita. Mwari akukombererei
kupai makore mazhinji ekuramba kuchiita zvakanaka. Happy birthday again from Mai Skumbindiku, Dallas, Texas. To Auntie Mashlatini, Tete Mashlatini, on your 75th birthday, I would like to wish you a very happy and merry birthday. And I want to wish you many, many, many more. I want to hope that God will continue to bless you with good life and good health, and that you continue to take you. Bye. Hi, Gogo Mahlatini. This is from the Kamara family. I know we couldn't come to celebrate your birthday in person, but we are celebrating with you in spirit. We want to wish you many more, guys. Let's say to Gogo happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Wish you many more. Wish you long life, good health, and all the best. Amina, say happy birthday. Happy birthday. Emmanuel, come and say happy Come on, birthday. Emma. Say happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Hey Mom, happy birthday from Alaska. I hope you're having a great time. I wish I was there right now, but we all know I can't fly. But I hope to see you guys sometime soon. I love you and hoping you're having a great day today. Love you again, Mom. Happy birthday. Hello, Gogo Mahlatini. How are you? Murisei. Ndada kungoti happy birthday kwa muri. Tinotenda Mwari kuti ari kukupai makore mazhinji, ngaaramba achikuchengetai. Muve nezuva rakanaka ranhasi. Enjoy your birthday. Mufare chaizvo. Motozotijirawo keke on our behalf. Nekuti COVID yatitadza kuti ti-enjoy, tibatane pamwe chete. But I just want to say good happy birthday, Gogo. Love you. Bye-bye. Grandma, happy birthday. I just want to say happy birthday. I didn't get the chance to see you. Happy birthday. Hope you have a wonderful day. Love you. Hello, everyone. Happy birthday, Auntie. I just want you to know that I love you very much, and I'm so happy to celebrate your birthday. You are the Proverbs 31:10 woman. Who can find a virtuous woman? For her price is far above rubies. You are so precious to me. I love you very much. Wishing you a very, very happy birthday and many, many more. Love you, Auntie. Happy birthday. Happy 75th birthday, Grandma. Wish you many more. I love you. Happy birthday, Tete Mashatini. Makadini, Madam Komborere Sukuru, tinotenda ne 75 years of life. Tinotenda ne kupiwe uchenjeri, mukusimudze mhuri, kuzvisisa, kunyangwe neminamato mizhinji, Mwari akukomborere zvikuru. Tinotenda nekugashirwa makomborero ewazukuru, ewana, eprosperity, eupfumi. Muri chikomborero tinongorangarira tichidzikisa gecho remunamato, isu tichidzikisa gecho remunamato. Mwari akukomborera nekutipe nhaka yakunamata. Tinoziva kuti muri behind muchitinamatira. God bless you. Love you so much. Thank you. Bye-bye. Happy 75th birthday, Mommy. I love you very much. I wish you many more blessed birthdays to come. I wish that you forever be blessed and forever have good health. Hi, Grandma. I just wanted to wish you a happy birthday. I am so excited. I love the surprise. I miss you. I cannot wait to see you. And I love you. Happy birthday. Yay! Happy birthday, Mother Mahlatini. I just wanted to wish you all the best.
for reaching such a wonderful milestone. We appreciate you. You are a blessed woman, and I know you know that. And it is my prayer kuti Mwari vasangane nemi at your point of need. Mwari vakupei zvese zvamunoshuvira mukati meupenyu. Mwari varambe vakangokuchengeterai mweya wenyu kana kuti spirit yenyu painogara iri ipapo pekungotenda muchingofara muchingoseka muchingotenda magifts eupenyu. We appreciate you very much. You know, I haven't seen you too much, but pandinokunzwai kana pandinointeracta nemi ndonzwa kufara. And of course, your lovely daughter, Dr. Stem. You know, when you look at your daughter, you see where she's coming from. So we love you. We appreciate you. Happy birthday, and may the Lord bless you. And vakuitire zvamunoda, vakupei chipo chehope. Kurara pamuenda kunorara pepe kupfodora kutorota kumuka makuseni nyama dzakazororedzi kwete zvekurara munhu achifamba kana achiverenga zvinhu. Sleep, rest, and you remain youthful. Shoko raMwari rinoti vanomirira Jehovha vachamhanya vasinganete, they will renew their strength like eagles. My eagles hanzi anombopota achinokwira mugomo achinobvisa makushe paanodzoka ane manyowani. Mwari varambe vachingokuvandudzai muchingoita mapapiro manyowani, vanhu vachitongosheya kuti gogo Mahlatini havachemberi nei nekuti vane upenyu hwegondo. May the Lord continue to bless you and meet you ipapo chaipo pane mhezi yepamoyo. Mwari vasangane nemi ipapo. God bless you and happy birthday. Happy birthday, Gogo. It's Chantel, your granddaughter. I am so happy that you got to see 75. We praise and thank the Lord. I am grateful to be planning this birthday for you, and I hope you enjoy it. Thank you for always being a blessing in our lives. Thank you very much. We love you, Grandma. Love you. Happy birthday. Hi Grandma, this is Charlene. I just want to say happy birthday. You are young, you are beautiful, you are strong, and you inspire me. I love you so much. I wish you many more years to come. Hello, tiswana sanganza kuno. Tete mai Mahlatini taida kuti happy birthday kwamuri. Tinotenda Mwari nekukuchengetai. Tinovimba kuti muchava nebirthday yakanaka. Panapa ndinana Matthew naTino vada kuti happy birthday. Say happy birthday, Auntie. Happy birthday, Auntie. Happy birthday, Auntie. Alright, tinotenda Mwari vakuropafadzei vakuitire zvakanaka. Happy birthday. Happy birthday, Mommy. Happy birthday, Tramba Kusakara. Tinotenda kuti Mwari akuchengetai, and tinotenda kuti Mwari akaramba achikuchengetai. So we wish you many, many more to come. Happy 75 years young. We are parting with you in heart, in spirit, to go far pembera tiri kuno kuzozvizvi singotamba kuti amai vedu vasvika 75 years old. Saka Mwari aramba achikukomborerai, achipai good health, achikuropafadzai. And message ichibva kuna Tadiwa, tinotenda Dennis, baba namai Mtizwa. We love you very much, Mommy. Murambe muchinamatira, ramba chikunamatira iwo. Happy birthday once again. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Shumba. Happy birthday to you. 75. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mom. Love you. Happy birthday, Gogo. We love you. Happy birthday, Mommy. We love you. We thank God for Chipocho Openyu, for you being here, Mommy, and for us being able to spend another birthday with you.
Thank you, Mommy, for teaching us about love, about family, and most importantly, about God. Thank you, Mommy, that you're teaching my children those things. And it is a blessing that they're able to spend time with you and that they're able to learn from you. We love you, Mommy, and we wish you many, many more blessed happy birthdays. And we get to spend those with them with you as well. We love you, Mommy. Mwah. Mwah. We celebrate 75 years of age. Sisika tendai Mwari. Marane rudo n'upenyu wenyu. Mublesswe muwedzerwe makore. Amen. Gogo Mahlatini vanogara vari pamusoro peimwe misoro vachidzikisa ngejo neminamato vachidzikisa ngejo neminamato. Ndinonzi Purity Mabhodoko, ndinogara kuNew York. I just want to say happy birthday to Gogo Mahlatini. May our Lord bless you with many, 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 many more years to come. Kana kusvika kuzana uko. Tinoda kuti musvike ikoko, muswedere ikoko. Mwari vakukomborerei vaine zuva rakanaka. Thank you. Mukristo usanete inzwa ngirozi yako uri pedyo nemhandu nama taurinde mukoma makorokoto ebirthday. Tinotenda Mwari nemakore ari kuramba achiwedzerwa, tikumbira Mwari kuti awedzerezve mamwe akawanda pamusoro. Notinamata kuti dai mapuwa rugare mukati mehana yenyu nemuupenyu hwenyu. Tinamatira utano hurambe hwakanaka. Tinamatira kuti mugare muchifara muupenyu hwenyu, mugare makakomberedzwa nerudo. Tichitenda Mwari nekutenda vana nebasa rese ravari kuita. Tinoti kwamuri happy birthday, happy birthday mukoma. Ndinokudzorera mashoko enyu amakambondipa. Ndoda kuadzorera kwamuri makati imi kana uchida kugara zvakanaka muupenyu uchifara, dzidza kuregerera. Kuregerera ndo chinhu chikuru, hapana chinhu chinonzi hachiregererwi. Saka ndadzorera mashoko enyu kwamuri kuti semashoko enyu rambai muchiita izvozvo. Ndofunga ndosaka musingachemberi, munoregerera zvenyu mozvigarira muchifara. Saka happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Gogo. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Gogo. May God bless you. I love you. You are my hero. You are my inspiration. You are a woman of excellence, a woman of perfection, a woman of influence, a woman of power, dominion. You have authority. May the Lord use you. You are a Naomi to many. You are an Elizabeth to all of us. May God bless you. Dzikisai gejo remunamato ngarambe richingodzika. Mapisare ma 71 in your old age. You shall continue to praise your God. You shall continue to worship Him. Rambai mchingodzikisa gejo, and you plant even the fruits that will remain. Muimba ya Mwari muchabereka zvibereko zvinogara. We are here, we are part of the fruits. Mwari varugare vakubatsirei, vakuchengetei. Ndo munamato wangu kuti ngawakushandisei murambe mchingotaura ukuru hwavo. Continue to say His greatness and His goodness to the Lord. Mapsalm 71 ndo your scripture. Kuti in your old age, in your gray hair, Mwari varamba achikushandisai, murambe mchijamba chako, mchitambira Mwari, mchidzikisa gejo romunamato. Leave a legacy to us, the young one, and the generations and generations to come. Many generations shall be saved through you, through your work in the vineyard. Mwari vakuitirei zvakanaka pamunoshanda mbindu.
chengetai faith, kutenda kwenyu ipo pamunodya keki. Remember me, you know, that's what I love. I love to eat the cake. Please don't let anyone eat with you, only me. Love you, Gaga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Mara kuitire zvakanaka, akupamizire makore pamusoro pemamwe. Muchengeteke mukururama kwaMwari. Amen. Happy birthday. Matatini, Mwari vakuchengetei. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, Gogo. Wish you all the best. Ndinoimba muchafara stereki pazuva renyu. But thank you for being a pillar in the community. I just pray that God continues to bless you and keep you all the days of your life. Enjoy. Happy birthday to you, Aida. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you now, Aida? How old are you now? We wish you many more. We wish you many more. We wish you many more, Shumba. We wish you many more. Yep, yep. Hooray! Ngawedzirwe kusvika pazana. Happy birthday, my guru. Happy birthday, my guru. Happy birthday, my guru. Happy birthday, my guru. Hip hip hooray! Hip hip hooray! Hip hip hooray! Happy birthday, my guru. Happy birthday, my guru. Happy birthday, my guru. Happy birthday, my guru. Hip hip hooray! Hip hip hooray! Hip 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 hooray! Yay! God bless. Happy birthday, Tete Aida. We love you. Thank God kuti Mwari vakamuchengeta for 75 years. Rwendo rweupenyu, tine zvatinotema mukati meupenyu hwenyu. Tinomushuvira mamwe makore azere nerufaro. Mwari vamuropafadze, Mwari vamukomborere. Tinokudai. Ini ndakamirira mhuri yaShepherd. Ndinoti Tete, Mwari vakuitirei zvakanaka, vakuwedzerai amwe makore azere nemufaro. Happy birthday, Tete. Love you. Wish you many more. We wish you many more, Gogo. We wish you many more. May the dear Lord bless you. May the dear Lord bless you. May the dear Lord bless you, Gogo. May the dear Lord bless you. Hip, hip, hooray!
I wish you a happy birthday. Happy birthday to you. Go, go. Happy birthday to you. Go, go. Happy birthday to you. And may the dear Lord bless you and add more years in your life. You are a blessing in our lives. We thank God for having you and being the best auntie anybody can wish for. Tinongoda ngoti Mwari waramba wachingokuchengetai, wachingowedzera makore mukati meupenyu hwenyu. Nekungoti murambe makadaro makangoshinga muchingotinamatira kungowapo kwenyu. It means a lot to us. We miss you and we love you. Thank you. Bye. Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you now, Dede? How old are you now? We wish you many more. We wish you many more. We wish you many more, Dede. Hi Mkoma, happy birthday to you. Enjoy your day and wishing you many more years to come. Thank you for the invitation. Tichangodlawo yedu ma-air paya muri kudla ikoko nema-air cake amuri kudla ikoko. Have a good day. Thank you. Bye-bye. Love you, Shumba. Wish you the best. We all love you very much. May the good Lord keep on blessing you and wish, granting all whatever you wish for. Tokudai Shumba, Mwari aramba chikuchengetai. Awedzerwe makore ayo. Muzone wazukuru wevazukuru.
nenyasha dzaMwari dzinongotitevera dzinongokuteverai pese pamuri. Love you so much. Bye bye. Happy birthday, Tata! Makorogoto Shumba, Makorogoto Mshari, Jehovah wakuitire zvakanaka. We love you, Tata. Have a great day. Makorogoto Tete, Mwari wakuitire zvakanaka. We thank God that He is keeping you, and we actually believe that you're going to be here for many, many more years to come. Love you. Bye. From the Guy family. Happy birthday, Grandma. Love you. Love you. Love you. Love you. Happy birthday, Gogo Matlatin. Nimaisimba Negavi. Happy birthday. Mwari vawedzere mama makore. We're so happy for you. Happy birthday. Hey, mother. Happy birthday. Oh, we love you by force. Happy 75th birthday. Nyasha tiri kudziona gejo iro ngaridzike. Happy birthday. Have a wonderful birthday. Hey, makadiko mukoma. Ndiri kunzwa kufara, ndikutoshaya kuti ndotanga kutaura ndichiti chii. Ndoda kukutendai mukoma nechipo cheupenyu nokuchengetwa nevana muutano hwakanaka. Mwari ngaakudzwe mukoma. Ndinokudai mukoma, imi munozviziva. Maiwe makorokoto mukoma, tiri kufara chaizvo. Nemakore amasvika. Vamwe havana kumbosvika makore akadaro. Nguva yavo yakakasika kukwana. Asi isusu tinotenda Mwari. Tichiri vapenyu, tichiri kufema. Hosha dziri kuuya, dziri kutipfuura. Totenda nechipo cheupenyu mukoma. Tichitenda vana sei? Vana tinovatenda. Ndiri kubatsirai mukoma kutenda vana vasikana ava. Maita basa vasikana vangu, maita basa nekusimudzira mukoma wangu pamusorosoro panotyisa. Mwari akugonerei vanangu, mugare muri munyasha. Maiwe maita basa vanangu, maita basa vanangu. Aminoti ndikutotadza kutaura nongonyemwerera ndega. Maita basa shuwa. Mwari anogona. Mambo Jesu uyu, mabvaya, magokoraya atinonamatira kana wabereka mwana wangu uchingoti ivaine vana vangu. Vari munzira, vari mudzimba, ivaine vana vangu. Ndozvatinezenge tichida muchitipembedza, mufunge tinodada nemi. Maita basa vanangu, maita basa asikana nese nevakuwasha nevazukuru, maita basa chai. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, Gogo Matlatini. Happy 75th birthday. Wish you many, many more. Have a wonderful, blessed day. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Gogo. Happy birthday to you. Happy birthday, Gogo Matlatini.
This is Shingi from Maryland, wishing you a very, very happy 75th birthday. Mwari aramba achikukomborerai achiwedzera makore enyu. Mwari aramba achikomborera mhuri yenyu. Tinokutendai for all the good lessons that you've taught us. I remember one particular lesson you preached to Women of Dominion Conference about overcoming a bad situation. So I just want to remind you that you're more than a conqueror. You've conquered kuramba mune utano wakanaka kudai so kusvika 75 years, still looking young and pretty. So Mwari akukomborere gogo, happy birthday. You are a prayerful woman. You are a strong woman. A lot has to be desired from you. Today is your day, especially. Happy birthday Shumba. I pray kuti muramba muchingokomborerwa nemakore mazhinji kuti muzoona vasekuru venyu vese, and I pray you have a good birthday. Tinokutendai nerudo rwamunotiratidza nguva dzese, and tinokutendai nekutidzidzisa rudo nekutidzidzisa kunamata. Dai tazoramba takangobatana panguva dzese. We thank you for your love and support, Gogo. I love you and I miss you, and I have a happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Aosi. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you now, Aosi? How old are you now? Amachembera manje amazochembera murume haanochita patina yekulo zvisingaiti. Makaita mukatiza murume vose varume ndiri kuvachinjanisa zvakaipa kuno. Happy birthday, Mom. I just want to wish you a happy, healthy, and blessed year. God is in favor and He will give you 70 plus 5. So we're going to go hard again. That's all we're doing. Everything that you provide to us. Oh, Makati, Kushera, Gogo, Makati, we love you. Happy birthday to you. Happy birthday, wonderfully and fearfully made, woman of God, blessed and highly favored. Yes, all of that. Nasi ziwarenyi, nasi lezokwenyu. Mwari akuwedzere makore. May He keep you in good health. Amen.